For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV. Mudare rasekuru achapona. Hongu kutanga kuuya uku. Oh. Eh. Shuwa shuwa. Shuwa. Oh, mabva kupi? Ah, ndabva muno muHarare. Mwana mega? Hongu. Oh. Eh. Manzi nani kuna kuna sekuru achapolo? Ah, ndakangonzwa mbiri yavo. Makangonzwa mbiri yavo. Kubva muHarare moso umo ndizvo zvichimbotaurwa nezvavo. Handiti. Tikati ngatisvike. Handiti. Chii chanetsa? Madzudzo Eh. eupenyu. Eh, eh. Madzudzo neupenyu. Ndati kubvunza kuti madzudzo yakatanga sei? Muno munenge mune ah, muno mune simba muno. Eh. Zvandakunzwa ndichahwisisa. Giant. Eh. Ndichahwisisa. Zvandakaita. Eh. Ini murume wangu akafa. Eh. Kafa ane makore maviri afa. Eh. Chakamunetsa. Takarwisana. Ndandiri vakadzi vaviri pabarika. Eh. Ndobva tarwisana. Eh, nenhau yemari murume aishanda kukambani yaigadzirwa upfu. Eh. Kuna Wilford. Eh. Ndokuzomira nokurwara. Saka kune mari yakabuda yekumasure neyenasa. Eh. Ikabva yapuwa mainini ini ikanzi unofanirwa kuenda kumusha kuZaka uko. Eh. Ndikwa ndakakupa fuma yako zvese zviri kuZaka uko. Eh. Ini ndokuti woenda kakaoimba mubaro umu. Yopuwa mainini ndosara vasingashandi nacho. Eh. Saka ndozodii? Saka takarwisana. Eh. Zvibhakera chaizvo izvi. Zvibhakera zvekuti ivo vanga vari vaviri ndiri one. Nemukadzi mudiki. Eh. Eh. Saka ndatoona ndakudzvinywa ndakufa. Eh. Ndakabva ndabata mabhora epakati ayi kumurume. Eh. Eh, ndobva adonha ndobva andofira kuchipatara. Eh. Saka aenda kundofira kuchipatara. Eh. Hondo yakamuka. Hama dziri kuti iwe ndiwe wakauraya chi? Murume. Murume. Hama yedu kai. Eh. Ah, Rufu rwacho rwakaita kunge firimu. Eh. Zvaitonetsa vachiti iwe ndiwe wakauraya chi? Murume. Eh. Iniwo kumhepo yemurume uyu ino ah usanditevere. Ah, anogara achingonditevera. Murume wacho. Eh, izvezvi zvano anogona kutongosvika chero nguva ndoona kuti ndiye atosvika. Eh. Anogara achingonditevera. Eh. Murume uyu achingonditi wakandiuraya. Eh. Eh, udza hama dzangu zvawakadini? Zvawakaita. Eh, asi ndakangotaura kuti tisangorwisana ina ndazvo ndakambomuita ndobva ndamubatawo mabhora epakati Eh. tirwisana ndobva ndofirawo chipatara. Eh. Pamwe yangu ndokapedzisa. Eh. Ndandingachazoziviwo kana kuri kufa kwaizvozvo handingazivi asi ini ndaitorwisawo kuti dai ndawanawo fuma yangu yepano pasi yandakashandira. Eh. Ndozvandairwisa ini. Hazvingatorwika namainini ndiripo ini ndakashandira. Eh. Eh, ndakaita naye vana vashanu. Eh. Vakomana vaviri vasikana vatatu. Eh. Mainini ava vainzi Chipo vakaitawo vana vo vaviri vasikana voga. Asi ndokusikwa zvinhu zvese ndokunyimwa. Eh. Saka ha ndomadzudza andauya. Eh. Pakuri nini? Chandera. Ndiani manje? Iye uyo anongoteera uyo achingondibvisa iyo. Ani? Murume iye anongoteera. Ani anzi ani murume wacho? Hanzi Tapiwa. Tapiwa ani? Hanzi Tapiwa. Tapiwa ani? Govere. Govere. Eh. Saka kwasekuru achapola maingi? Ah, ndauya ndavinga kuna sekuru ndakangonzwa mbiri yavo. Eh. Ndoda kuti vandibatsire. Eh. Mhepo inonditevera ika. Eh. Nokuti ndine dzimwe nguva dzandotoona ndisisina hanzu yemukati. Eh. Tatoshama ndisina kupfeka. Eh. Dzimwe dzenguva ndopepuka ndakashama mwiri wangu wese hembe dzakadambuka dambuka ndorwadziwa achirara neni usiku zvandisingazivi. Eh. Ndinova ndichataura naye kana ndichawirira naye handina ndoda mudzoro ndayadaro kuti sekuru vandibatsire. Asi eh, nyaya yenyu mukuiziva? Ehe, zvekuti takanetsana ka. Eh. Eh, ndataura. Ndokubata mabhora epakati. Eh. Ndokunofira kuchipatara. Eh. Saka akauraya vanani? Ah, vakangoti havo ndini zve. Vanani? Ivo hama dzacho zve. Asi hamusiri? Ah, taingorwisana. Zvakazongouyavo, eh, tototi zvakatozongouya. Saka alright. Murume ari ari kukuteerai, ari kuti chii? Ari kuti wakandiurairei. Saka muri kuti titi chii? Ndini ndakauraya. Hongu ndatonetseka zvokwadi. Ah, ndini ndakauraya. Aiwa tisina zvekumanikidzana tisati tatombenda kana kuna sekuru. Eh. Muri kuti murume ari kuuya kwamuri achiti udza hama dzangu chokwadi. Chokwadi. Kuti wakandiurairei. Eh. Imi muri kuti chii? Ah, ndini ndakatouraya. Eh, murwisa Roma handamboziva kuti zvichadai. Eh. Taingorwisana wanobva ndamubata mabhora epakati ndobva andofira kuchipatara. Saka right. Murume ari kuti enda unoudza hama dzangu chokwadi kuti ndimi makandiuraya. Eh. Saka endai munoudza hama chokwadi. Ndataura vasi kumbondiwa. Oh. Ha, vasi ndatotiwo ndinokutotaura senyaya asi havasi kundiwa. Munotaura senyaya kana kuti munofanira kutoenda nedzinza rekwenyu muchitotaura kuti nditauya nenyaya yakadai. Vekwangu vakazviramba. Kuti? Vakati murume wake haana kutibvisira kana fuma. Oho. Saka tisvikiko. Alright. Eh. Ah, madzudzo. Eh, kwangu kwacho kuti vasvike. Eh. Eh, vabereki vangu vataure nhau yakusvikiki. Eh. Chikonzero? Chikonzero inandi havachatowirirana neni. Eh. Vari kuti murume uyu kusvika pakufa asina kubvisa fuma kureva kuti ndiwe wairambidza murume uyu kuti asaite sei Asave nepfuma. Saka ndadzungaira. Handichazondodi. Ah, zviri kuonekwa. Sekuru. Yeah. Muzukuru ane nyaya yake akabata murume. Akabata murume. Yeah. Mukoma Robe chinhu chinonakidza. Madzimai havatereri havanzwe. Madzimai vane musoro vane fungwa. Madzimai vanozvitonga. Madzimai vanoita zvavanoda. Zvino dare mukoma Robi rasvika pakanaka. Amai vabata murume mabhoro. Pachiblanda tinoti mabhoro. Handiti ka? Hanzi ndabata mabhoro epakati. Mukadzi uyu aizviti inini ndini. Murume achiti ndini. Asi zvisinei hama dzemufi dzakati aiwa ka. Rega tiite kuti murume, handiti murume ari kukukwenya. Ari kuti iwe wakandiita sei? Anondinetsa. Anokunetsa ka? Ndokuti rega timuti kana hama dzake dzakakumutsira iwe kuti iwe mufanchimuka. Kana wakafa ukamuka akakumutsa ndiyani? So uyu mushonga watiri kutaura nawo. Kuti mushonga uyu utibatsire. Aiwa, dzikama, dzikama, dzikama. Dzikama, iwewe, iwewe, iwewe waidzosa mapolo. Tapiwa. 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 Gobeko. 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 Wakaita sei? Waita sei? Iwewe uri kuudza mukadzi kuti aende Pandiriko. Varume pandiri ko ndiri madzudzo. Varume pandiri ndiri kutambura. Mukadzi akandiuraya uyu. Akakuurayira chii? Ndisina mhaka. Akakuurayira chii? Wakafirei Tapiwa? Gobeko. Akandiuraya. Akaita sei? Akandiurayira fuma yangu pano pasi. Akati uite Ndakanga sei? ndine imba yangu yakanga iri kuMbare. Ehe. Ndine fuma yangu ndine kambani yakaine zvinhu zvayo. Ehe. Akandiuraya ndisina mhaka. Akati waita sei? Godo, angandi godo godo. Aiwadzwa nini? Eh. Ndakanga ndanga mukadzi wepiri kai. Eh. Wandakanga ndinaye. Eh. Iye ndaimuda semukadzi mukuru. Eh. Ndikamupa zvese fuma yekumusha, Eh. mombe nembudzi. Eh. Asi akazviramba. Eh. Akati adakira kuno kutaundi ka kuno. Eh. Kuno kutaundi. Ndikamutambira semukadzi. Nhasi unosvika undiuraya. Kundibata mabhora epakati varume. Mabhora epakati kundiuraya ndisina mhaka. Saka, zvino mhosva yopera sei? Yangu watova ngozi here kana kuti wamuka kuti toita sei newe pamusoro peupenyu? Chionai munzwa murume. Eh. Ngaimunzwe zviri pano. Ndizvo. Mukadzi akati Eh. zuva nezuva ndomubvisa hanzu mukati. Hanzu. Ndichimubata manheru oga oga ndibata Iwe naye. unosvika kubvisa hanzu wakakamira mushe here iwewe? Ende ndakaita zvakanaka ngari mukadzi wangu. Haana murume achamuda iko zvino izvi. Ko saka iwe Hama wamuka dzake, sei? hama dzake ngaandodziudza nedzangu dzose ngaataure. Ngauye pano akuudzei zvakandiita. Ngakurondedzere zvose nehama dzangu zvakandiita. Ndokutoti ndigone kuwirirana naye. Eh, Zvandiri kutoda kuwirirana pano, naye. varume, ndikutoda mombe gumi, mombe gumi idzi. Zvino Ah, iwewe iwe Tapiwa, unoda kuitisa mukadzi Tapiwa. wako here? Ndoda kuripwa. Ndoda kuripwa. Ndoda kuripwa. Iwewe zviri kunzi wanga usina kuroora. Asi uda kumhanyira zvemombe gumi. Tsvakira kuno ndakaendese. Kuroora here ikoko? Ndikapinda mumusha ka. Eh. Mombe dzakatadza dzakawanda handidzikwanisi. Vakachaja mari? Oh, zviuru zvitanhatu. 30. Eh. Ndodzavaida kuroorwa nadzo ka? Aiwa. Eh. Vakati vanoda mari zviuru zvitanhatu. Zvino iwe Alright. wauda Dzemombe kuripwa. gumi. Zvino Eh, wauda eh. kuripwa. Asi hauna kuroora. Hauna kuroora, uda kuripwei? Mhosva yakaita nekuti vakandiuraya. Aiwa, vakatanga waroora. Vakandiuraya ndisina mhaka. Tanga waroora. Handina chandinoita kana ndisati ndaripwa. Ah, ah. Varume ndiri kutambura. Saka Vana vangu pasi pano vari kutambura. Tapiwa, makaita vana vangani? Vashanu. Vashanu. Saka iwewe uda kuti mari yaunenge waripiswa wozonorooresa. Ndotangira ipapo. Tototanga ipo pano apa ndomatiri tototanga pano uya titange pano shungu wakapondwa ukaurayiwa nemukadzi wako kutadzirana kwenyu wauda kuripa mazikutukutu emombe iyoyo dzinokubvisa iwewe dzinobvepi mombe dzinobva ndotora nepakati ndovafura kuti uku nekuku ndekuti ndimuzorore saka unoda kuti azvirore ngaatoita saizvozvo kusvika audza hama asi tapiwa asi tapiwa kana ndiwo uya titaure pachirume pana shuwa shuwa ungagare makagara makore mangani mukadzi uyu wakatinotora futi mumwe mukadzi wechipiri kureva kuti waikwanisa kunoroora wanga usingadi kuroora mukadzi andishungurudza Akushungurudze kana Mukadzi aindinetsa. Ainetsa. Mukadzi ainetsa. Aita sei? Mukadzi ainetsa. Aikuita sei? Aishungurudza. Godo shanje. Eh. Mukadzi mudoko. Eh. Zvainetsera izvozvo. Eh. Zvakandiurayira. Izvozvo vana vangu vari kutambura pasi pano. Aiwa hanzi iwewe inzwa tapiwa. Mari yabuda yekwawaishanda. Wakamunyima mukadzi uyu. Wakupa amainini. Iwe wakumutenda kumusha. Ndakamupa kuti kumusha. Eh. Zvipfuyo nembudzi nemombe. Eh. Ndozvake. Eh. Iye ndokuya muno mutaundi. Eh. Ndokunetsa mutaundi. Eh. Kunetsa mukadzi wangu mudoko. Eh. Ndokuya ndokundiuraya. Eh. Saka munofunga kuti varume dema murimi maifara nazvo here? Ai dai tanga tiri taibhalansisa. Patakapiwa mari yepenjeni ka ndikadai takanobvisa mbichana kwana tezvara. Akamanya kundiurayisa ndaronga ndaida kuti kuti ndivaronge revese vari vaviri ndivagadzirise vari vaviri. Iye ndokumanya kurwisana nese ndadii. Mm. Eh, akandimanyira. Asi iwewe Tapiwa imbomira. Iwewe Tapiwa uone kuti mhepo dzinonogona kupa mhosva mudzimai mudzinza rekwako neiwewe nematare ako. Handiti matare aya ndeedzinza rekwako ko iwe wazomupotera semukadzi kuti umukanganise chiraramo chake. Ndiani akumutsa kuti uye pamudzimai apa? Hama dzangu dziri kundimutsa. Dziri kudzokera kwakabva. Kwakaurayiwa. Zvino izvi Kwazvakabva zvinhu. tiri kuti iwe udzokerewo futi kuhama dzako. Ndibatsireiwo. Ndikwanise kupedza vanhu ava. Vapi? Ndibatsirei. Ndoda kuvapedza vese ndichara. Vapi? Kana vasina kundiripa. Aiwa, aiwa, ndopari kurambwa ipapo kuti Kuhama iwewe. dzapinda pakai? Eh, Saka ndibatsireiwo ndinoti ndingaita sei? Ndibatsirei vanhu. iwe wakazvarise munhu kusvika ka 5 no kana sendi redanga remombe. Zvandakagura ndizvozvo ndakabvisa. Tsvakirai kune. Ndakapinda mumusha kai. Wakabvisa mari tsvakirai Tsvakirai kuno. kuno ndikabvisa kai. Wakabvisa mari Ah, tsvakirai kuno. shoma shoma. Mari. Tsvakirai kuno inobvunzwa vanhu. Saka nhasi ndiyo yava kuti mombe 10. Kopi ndakapinda mumusha. Aiwa tapiwa usadaro dzora moyo wako. Aiwa dzora moyo. Kwandiri handazororoka. Ah. Kwandiri kwandiri. Ko mukadzi haana zororoka. Ndiri ah mupenyu uyu. Hona kachakutika kune mukadzi. Hama ana tezvara vako vakuramba mwana wayo vachiti iwewe ndiwe wanga uita kuti murume wako asayozobvisa pfuma. Saka ndodini? Mudzikisa mbichana mari yako. Ndibatsirei. Dzikisa mbichana mari yako. Kana maita basa iri murimi ndinodzikisa. Kana maita murimi mandibatsira. Chimuudzai audza hama dzangu Eh. vauye pano nyaya igadziriswe. Kana Alright. murimi azviita ndinogadzirisa. Alright. Asi pari zvino ndechakagumbuka. Eh. Pari zvino ndichakabatikana. Yeah. Nenyaya yakaitika ndakaurawa ndisina mhaka. Chandakafira handiti. Mhaka ndiyo yekurwisana. Mhaka iripo ndeyekuti mairwa. Wangu tairwa. Eh, zvino pamairwa hapana nemhosva iwewe vanhu vakumutsa ndakuti kudzosa kuti mwana yawane zororo. Ndozoitwa sei? Ah, zvinozoita iwe uenda kuhama dzako mondogara pasi dare remusha wenyu modaidzana kwamakaroorerana pane kuti umutswe urambe uchidzudza mwana wemunhu. Kana muchindibatsira muri nekuti handina zororo. Varume ndinoda kubatsirwa. Ndiri kutambura. Ana tezvara da pfuma yavo. Hongu wakafa zvisina tsarukano. Hongu nemudzimai maka wakafa muchirwa. Asi pamombe dzawandisa iwe uchiziva kuti wakanga uine mhosvawo. Haugone kuripwa mombe 30 iwewo usina kubvisa Hanzi makugumi. nemombe imwe hauna kubvisa mombe unoti dzinobva danga raani. Eh. Ndibatsirei murimi zvisunungurwe. Aiwa tirambo tanga tapedzerana newe wewe. Saka wasunungura iwe muzi wemhosva. Eh. Iwe unoda mombe 10 wakatadza kuendesa mombe 1. Ndibatsirai. Tapiwa tame tauri. Eh? Asi ngozi dzisadaro akomana. Eh? Shuwa iwe unobvisa kana mombe 1. Iyo mapolo Waona ti. Iyo mapolo yacho haana kusevenza haana kubhadhara. Wakuda kuti mapolo yabhadhariwe. Iyo iyo pawaberekesa mwana umwe munhu nemapolo iwayo hauna kubhadhara hauna kurohwa. Eh. Ndibatsirai. Aiwa vedzinza rako makapusa akapusa newe wodzokera ikoko kuhama dzako. Tozokurukura iyi nhau inokurukurwa iyi hauna chaunotaura kuti unoda kuripwa. Kuripa uripwe asi mbomira. Asi ndaudza hama dzangu. Buda! Outside! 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 Munomutsa mhepo kuti zvanzi dziende unosudza mumwe munhu kuda hanzi famba nemhepo. Iwe uchiziva zva kuti iwe hakuna kuroora, hakuna chii, wada mombe. Wakuti noti mandakadhonzera mabhola, mabhola acho ane basa rei iwo mabhola acho anga asina kuroora. Alhamdulillah. Woda kuti ubhadhariwe. Ah. Ko imi munobatireko varume mabhora kana mupira? Munotipedza. Amai kuchenjera kumwe muchenjere mushe manzwa. Nhau yakunetsa mukati medzinza ndeyenyi? Imimi ndimi makadhonza murume muchizviti ah ndinzaro. So pakusanzarwo ipapo nhasi uno yamadzudzo nematambudziko. Ah zvisiyei amai zvamakaita izvi. Enda munogeza mishonga uyu every day. Muite 7 days muchigeza mishonga. Muchimuudza murume wako kuti asadzoke pauri. Ende uchideketera matare iwayo utsvage bute rehondo. Uchishandisa mishonga iyoyo mutanda ngozi uyu nekuzorodza mhepo yese. Alhamdulillah because hapana chanhu chakanaka ipapa nezvinhu izvi zvazviri izvozvo. Ndinotenda alhamdulillah. After 7 days mudzoke pano. Mudzoke pano tinzwe kuti murume wako amira kuuya kwauri. Amen. Asi hanzi ndoda kuripwa nekumuuraya kwakwavakaita. Hanzi wakamuuraya wakamudhodza mapolo saka iye ari kuti inini zvaakandidhodza mapolo ndinoda kuripa mombe. Ndozviri kudiwa nehama dzake. Ngozi dzasangana neiye kumusha memurume wako dzatu. Saka iwe unoita sewakuripa mhosva dzevaridzi. Saka iwe enda unogara pasi nevedzinza rekwako mowirirana dare 7 days udzoke kumushonga wozotora umwe mushonga tinzoti tinoiswa sei because wamutsirwa nevedzinza rekwake handiti wairwira ah, imi vanhu vekumajosefa munorwira property yemombe iyi. Amen. Eh. Sekuru shuwa hamunyepi izvi mazina angu aya Eh. ari kupera anotopora zuva nezuva. Anongodonha ega. Eh, achingotoporwa Anodhonzwa sei? Anokona ndisina. Unokona usina? Mm. Ari kupera. Saka pauri kugara kupi? Mabvuku. Nani? Kugara nevana vangu kumabvuku ndotoroja. Oh. Saka se next time pamunouya mudzoke nemumwe mwana. Mune vana vakura zvakaita sei? Vashanu. Mukuru akakura sei? Vatatu vakaroorwa vaviri havasati. Vari kupi? Vari kumba. Ya, pamunouya muye nevana venyu. Tawirirana? Totenda. Pasina vana venyu hatisi kuita dare iroro. Totenda. Hatisi zvokuramba tichitsanangurira vanhu kuti zvisabuda mudare zvisazoita sei. Pamunouya nevana venyu, pamunouya after 7 days, muine nevana venyu vazvinzwire vega vagozomugozeza musoro pamwe chete. Handiti ka? Yes. Totenda. Tatenda. Saka ezvezvi manzi china sekune mushonga. Ndati ndogeza nawo nebute rendi rehondo. Muchiita sei? Kwe 7 days. Muchiita sei? Handimukoni. Tisati tida hama dzenyu. Anichitukirira mhepo yacho iyo. Eh. Toda kuti hama dzenyu dziripo dzichizokufungidzai kuti mageza maita so machi. Saka ndati pamunodzoka after 7 days muchiuya uyai nevana venyu mumwe chete kana vaviri kana vese vazvinzwire izvi kuitira mangwana handiti ka eh. tatenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.